Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomanashi, ndauyawo pano nenyaya yangu, ndiri kutsvakawo mazano. So I've been married kuna bhee wangu. It has been 4 years now. No mwana. So murume ava kuda mwana. Like serious. Saka ndakaenda kuna vamwe madzibaba ava vakanditi bhee uyu iye urume hwake huri very weak. Saka vanokwanisa ivo kurara neni, then kana varara neni, kana ndikabatira pamuviri vobva vazoita munamato wekuti mwana uyu ange achizobuda aine nhodzera. So I want to know kuti zvinoita here izvi. Zvakangoma hazvo veduwe. Ndo imwe message iyo yandasangana nayo kuFacebook kwangu, because finally I have managed to gain control of my Facebook account zvekare. Saka kune mamessages akati wandei ikoko, saka ndichange ndichizombotora futi mamessages ikoko kumessenger kwangu. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukoma, muri sei zvenyu? Iniwo ndauya pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Inini nemurume wangu tinogara muno muHarare kuno kuAvondale. Saka nemurume wangu ndikangoti we really have a very dark secret. Nemurume wangu isusu tine chikwambo chedu icho chatiinacho. Chikwambo ichi takachitora mainge muri mugore ra2012. My husband messed up really big time nekuti iye murume wangu akaenda kuNigeria. Akati aenda kuNigeria ikoko nasisi vake amene kuti vakazotaurirana kuti kudii, because vatete vangu ava even though vakazoshaika zvavo but vainge vakaroorwa nemurume wekuNigeria and vainge vari doctor zvekare. Saka pavakaendako kuNigeria ikoko, but she was on a mission because she was working for this other organization inonzi Doctors Without Borders. Ndo pavakabva vazonosangana nemurume wavo wekuNigeria, ndokubva vatanga kugara ikoko. Zvino murume wangu akabva azoendawo ikoko. Akati aenda ikoko, it was not like he had a mission yekuti ange achizonosangana nen'anga dzeko kuNigeria ikoko. He had gone there nekuda kwekuti it was just a business trip. Akatoenda ikoko nepartner yake. Zvino vakabva vazotaurirana, vakabva vati zvainge zvakanaka kuti vange vachingotsvaka n'anga yaikwanisa kuvabatsira so that vange vachizotanga kuita mari. So vakabva vazoshandisa maconnections iwawo ekuti vatete vainge vagara variko kuNigeria ikoko. Zvino vatete ava ndo vakabva vazobatsirwa nemurume wavo, then murume wangu uyu ndokubva vazomuendesa manje kune imwe n'anga yechiNigeria. Saka murume wangu neshamwari yake vakabva vazoenda ikoko. This was in 2012. Panguva yacho hapanawo chandainge ndichiziva, ndainge ndiri kuno kuZim. Then from that time paakazodzoka murume wangu iye akadzoka aine zvimicheka izvo zvaainge ainazvo, uye zvekare nezvimwe zvimaitem zvaainge ainazvo izvo zvakandiudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizoshandisa zvimicheka zviya nezvimwewo zvimaitems those that can be found on any altar. Akabva ati tainge tichifanira kuti tinge tichizobuild up an altar in our bedroom. Ini alright, pakanaka. But iye murume wangu uyu pane zvimwe zvinhu zvaainge asina kundiudza, ainge asina kundibudira pachena kuti paainge ariko kuNigeria uko akabva azonzi ainge achifanira kuti ange achichekeresa chibereko changu, ange achichitengesa kuitira kuti ange achikwanisa kupiwa zvinhu zvose izvo zvatainge tazoshandisa pakuvakisa altar yedu iyo yatiinayo mubedroom. He never told me. Iye akangonditi ainge akaudzwa kuti after each and every 5 years tainge tichifanira kuti tinge tichidzokera kuNigeria kunorinyiwa macovenant. Akabva anditi n'anga yacho yainge yakamuudza kuti unotofanira kutoti unge uchitodzoka naye mukadzi iyeye. Just that I never suspected kuti the reason as to why n'anga iyoyo yainge yakati neniwo ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizovapo apo panenge porinyiwiwa mavows, it was because inini I was very important to this altar, sezvo chibereko changu chiri icho chakashandiswa pakugadzirwa kwemavows acho iwawo. But munongoziva kuti life happens. Takabva tatanga kunetsekana nembereko. Then when we were supposed to go kuya manje, murume wangu ndo paakabva azondiudza chokwadi. Ndakarwadziwa mukoma, because akangondiudza kuti the reason as to why tiri kutadza kuti tinge tichiita mwana, it is because ABC. That was when I said, no, I can never do this with you anymore. Let us go on a separation. I refused to go with him. Then I went back, ndikabva ndambotanga kugara hangu
naamai vangu, but murume ndainge ndichimuda. Murume iyo akabva angoti it is fine, hatichaende kuNigeria kwacho, chidzoka kumba ndokubva tazotaurirana paya, sezvo tainge tiri vanhu vainge vava kutozivana kuti tine mishonga yedu yatinoshandisa, uye tainge takatoona kutoti for the 5 years mishonga yedu iyi yainge yakatishandira, ndokubva taona kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichingogara pamwe chete than kuti mukuzotukana umu tobva tazozvifumura. Zvadaro ndo munhu paakabva azondinyengerera paya, akabva ati chidzoka kumba kani baby, ndokubva ndadzoka paya. I accepted the part yekuti inini I am going to be barren, a barren woman for the rest of my life, never going to have a family. But chinondirwadza ndechekuti we are not that very old, but I agreed hangu mushure mekunge tambonetsana uye zvekare tazodzokerana, ndopatakabva tazongovimbisana kuti this time around no matter what we have to stick together. Akabva ati it's okay baby. So after that when I moved in back with him, ndopaakabva ati baby, zvinhu izvi kuti tinge tichizvigadzirisa tiri kufanira kuti tinge tichitsvaka ng'anga yekuti ng'anga iyoyo inenge iine masimba. Chakakonzeresa kuti tinge tichizoenda kuChipinge yainge iri nhau yekuti iyi auta iyi mushure mekunge taivaka mubedroom medu yaigara ichingobvira moto, but moto uyu it is not like we would see smoke or anything, waingova just like a symbol of fire that was always burning at the altar iyo yatiinayo mubedroom medu. Then all of a sudden one morning I was woken up by my husband, akabva anditi baby hona, ndikabva ndati kochi, ndikabva ndaona kuti ainge akanongedzera kualtar kuya. Then ndikabva ndazoona kuti moto uya waigara uchingobvira 24/7, moto iwoyo wainge wava kusabvira zvachose, but painge pava kungobuda pachingopfungaira chihutsi. Tikabva tati zvino chii chiri kukonzeresa? Murume wangu akabva ati I think it is the reason yekuti inini newe hatina kukwanisa kuzodzokera kuNigeria. I think zvinhu zvedu zvatodhakwa, saka tainge tava kungoti sometimes when you are all alone waingokwanisa kungokaruka kwanzwa kuti mumba mune chimwe chinhu chinewe, but chimunhu ichi chinenge chirimo chinenge chichida kukukuvadza. Murume wangu ndopa akabva ati panapa tava kutofanira kutoti tinge tichitotsvaka ng'anga inotibatsira. Takambeya hama dzangu, handidi kukunyeperai, semuno muHarare I don't think kuti pane pamba peng'anga. Ng'anga dzacho dzinonzi dzine mukurumbira dzatisina kusvikira. Kudzamara manje murume wangu azoti ainge apiwa manumbers eimwe ng'anga yekuChipinge. Ndisu uyo ndokubva tazoenda kuChipinge kuya. Takati taenda kuChipinge kuya, then ng'anga iya ikabva yazoti kumurume wangu iye ainge aine zvivindi nekuti mishonga yekuNigeria inonetsa. Iye akabva ati iwe wangofanana nemunhu azviroya, saka kuti unge uchizozviroyonora zvekare zvinoti netsei. Ng'anga iyi iyo yakabva yazoti yainge ichazoda mari yainge yakawanda. Tikabva tati sekuru mari haisi kana problem, saka ng'anga iyi yakabva yazoti iyo yainge ichida kuti this altar of ours inge ichizoshandurwa miko, the way that it operates, so that it can start accepting human sacrifices, because pose apa makore ose awa patainge tichienjoya mari yekungoti taingomuka mumba muine mari, hanzi inhau yekuti murume wangu ainge akasacrifice, akatengesa chibereko changu. Saka ng'anga iyi yakabva yati yainge ichida kuti inge ichigadzirisa altar iyi, so that altar iyi iyo manje inge ichizokwanisa kutanga kuaccepta ropa rehuku kana kuti ropa remombe. So the first animal that we sacrificed yainge iri kitsi. Mushure mekunge tasacrifice kitsi ndokubva tazosacrifice huku. As time went on then altar iyi yainge ichingoramba ichingoti iri kuda ropa isingaguti ropa riya, zvekuti takazotokumisidzira tava kutoti each and every 2 days tainge tava kusacrifice mbudzi dzinokwana kuita 3 kana kuti 4. Tainge tava kungogara tichingonotenga mbudzi, tichingoenda kumbudzi tichingonotenga mbudzi, tobva tadzoka paya tobva tadzislota. Kana kuti dzimwe nguva murume wangu zvaiita ndezvekuti taingotsvaka vanhu vekuti vaitislotera mbudzi dzedzia, then ropa racho tobva tati ropa iri toda kuti munge muchirisa muzidish. Tainge tiine rimwe zidishi redu rezen'e, so then taibva tazoti kana tadzoka paya ndisu uyo nezvibhaketi zvidiki tobva tatanga kutora ropa riya tichiridira mualtar muya. It was a messy thing, kana handidi kukunyeperai. Mushure mekunge tasacrifice for a very long time,
then altar iyi yakabva yazorutsa ropa one day ikabva yati iyo yainge yaneta neropa iroro, ropa rembudzi, ikabva yati iyo yainge yava kuda inini. Mukoma altar iyi yakati yadaro nemurume wangu ndokubva tatanga kunamata. Altar iyi igoti yoseka zvayo ikati, are you even serious kuti munganamata nezvose izvi zvandinoita kuti munge muchiita? But we were desperate. Ndokubva ndatanga kurwara. Mushure mekunge ndatanga kurwara paya ndopandakabva ndazoenda kuchipatara ndikabva ndazoudzwa kuti chibereko changu chainge chifanira kuti chinge chichizobviswa because ndainge ndiine infection, and this infection it was spreading all over in my body. Saka ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti chinge chichibviswa. That is how I lost my womb. Mushure mekunge ndaitwa operation ndabviswa chibereko, I had not even yet healed. Ndakabva ndatanga kurwara futi mukoma zvekuti ndakatombosvika pakutoiswa paoxygen, ndava kusatokwanisa kutofema. Then murume wangu ndopaakabva azoenda neni kuchipinge kuya. Takati taenda kuchipinge kuya ndokubva tazoudza nganga iyaya kuti kumba uku kwainge kwava kusagarika, kwainge kuine zvinhu zvainge zvichingogara zvichingotaura, uye zvekare tichingonzwa mbudzi dzose idzo dzatainge takatenga tikauraya dzichingochema chete mumba, but ndisu tega tainge tichizvinzwa. So then nganga iya yakabva yazoti yainge ichida kugadzirisa zvekare altar iyi, ikabva yati altar iyi nyaya iripo ndeyekuti iyo mukugadzirwa kwayo, since yakatongoudzwa kuti inofanira kuti inge ichingoyamwa ropa rangu, saka yainge ichida kuti pange pachigadzirwa zvekare dzimwe mhiko dzekuti altar iyi inge ichizokwanisa kugamuchira ropa rinenge rangobva pane umwe mukadzi even though asiri inini. Saka nganga iyi yakabva yati yainge ichazozama kuti inge ichinegotiata nayo midzimu iyi yekuNigeria. Pume wangu akabva azoudzwa kuti iye ainge achifanira kuti ange achidzoka kuHarare, but akabva azoramba. Nganga iya ndokubva yaseka because murume wangu ainge achitya kudzoka ari oga, because ainge anzi nenganga iya aifanira kuti ange achizotora all the items that we had used to build this altar. Akabva ati sekuru, inini hangu ndinotya kudzokera ndiri ndoga. Saka sekuru vaya vakabva vati zvino vakomana vangu hazviite kuti vange vachienda newe nekuti vanokwanisa kuzotakurawo mhepo dzacho idzodzo dzawakaenda ukanokokorodza kuNigeria. Then ndichirwara kudaro ndakabva ndangozvipawo zvivindi, ndikabva ndati aiwa, it is okay sekuru, murume wangu uyu ndinoenda naye. Ndokubva tadhiraivha paya tichibva kuchipinge ndokubva tadzoka kuHarare. Takati tadzoka ndokubva tatora zvose zvezve zvatakashandisa paaltar tichizvilodha mumotikari medu. Panguva yacho iyoyo tainge tichishandisa esingle cab pick up. Ndokubva tadzokera zvekare kuchipinge. Takati tadzokera kuchipinge kuya nganga yaiya ndopa yakabva yatanga kunegotiata nayo midzimu iya yekuNigeria. Fight igoti yatanga, vakabva vatanga kurwa paya, vachirwa. Saka nganga iyi manje yakabva yazokurira umwe mudzimu wacho 1, but rimwe racho rairatidza kuti ndo rainge riine simba rakabva razombotiza. Nganga iyi yakati yakurira mudzimu wacho 1 ndokubva yazoti uyu mudzimu uyu tava kutougadzika pachinhu ichi, ndo pakabva pazogadzirwa chikwambo chacho chakaita chidhara so. Saka mudzimu uya wakabva wazogadzikwa pachimunhu chiya, then tikabva tatonzi ichi ndo chava chikwambo chenyu ichi. Saka ichocho chikwambo ichocho ndo chinotibatsira kuitira kuti rimwe racho riya rakatiza risazodzoka, ndo wainge uchitishandisa. Saka tikabva tazoudzwa kuti tainge tichifanira kuti chikwambo chedu ichi chirambe chiine simba, ende chinongwana simba nekunwa ropa. Nganga iyi yakabva yazoti tainge tichifanira kuita iya yavanoti hiring and firing. So pamba pedu zvatinoita ndezvekuti kana tikawana musikana webasa anongoshanda pamba pedu for 2 kana kuti 3 months, then tobva tatomudzinga basa paya. Saka iye anozoti kana adzokera either kumusha kana kuti kupi anobva angorwara for a short period of time obva atofa. So pamba pedu isusu tinongosarudza kuti tinge tichishandirwa nevasikana ava at least vanenge vachangobva mukunyora form 4, avo vanenge vari desperate. Uye zvekare kana tikatosangana nemusikana uyo anenge achiti ari padesperate haana kana kwekugara, tinobva tatofara. Saka musikana uyu anozoti kana atanga kutishandira, then chikwambo chechiya chinotanga chicharara naye mazuva ekutanga. Chinozoti kana chamupedzera panhau dzebonde ndo pachinobva chazotanga kumuyamwa mazamu ake kusvika chazoputsa mbeu iri mumazamu emunhukadzi. Kana chadaro chinobva chazotanga kumuyamwa ropa zvekuti iye paanomuka anenge achingoona kuti ko ingahwani pane ropa riri kusinina pamazamu angu. Saka kana atanga kuyamwiwa ropa nacho chinhu ichi,
pasina kana nguva anobva atanga kurwara. Saka paanenge achirwara munhu uyu anenge achiita like masymptoms ekuita kunge munhu ane malaria, zvekuti kana akagara pazuva anenge achiti ndiri kunzwa kunyanya kutsva, kana aenda panenge paine mumvuri anenge ava kunzwa chando. Then munhu uyu tinobva tazombomuchengeta for a short period of time, then tobva tazomudismissa paya. Mushure mekunge tamudismissa, iye kwaanoenda ikoko tinotomupawo mari yakawanda, ende mari iyi takatonzi kana tichipa munhu tinofanira kuti tinge tichicalculata kuti coffin rinoita mari uye zvekare inozoshandiswa parufu rwake, uye zvekare nemombe nechimwe chikafu icho chinenge chichizoshandiswa parufu rwake. Tinofanira kutoti tinge tichitomupa mari inenge ichikwanirana nezvinhu zvacho zvose izvozvo. Zvino zvatinoita mukoma ndezvekuti paya patinenge tawana musikana webasa mutsva anongoti achingosvika pamba pedu the first night, iyi ndiyo miko yacho, ndinofanira kuti ndinge ndichitora mishonga iya yatakapiwa nasekuru vaya vekuChipinge. Then munhu uyo anenge auya pamba kuzotanga kuzondishandira, then ndinobva ndazomubikira chikafu. Saka chikafu icho ndo chinozoita kuti mweya wake, kana kuri kunzi anenge ari munhu anonamata kana kuti munhu anoita midzimu yake inge ichizokotsira, kuitira kuti chikwambo ichi chinge chichizouya chizotanga kurara naye, then chinobva chazomurwarisa like slow poison. So tinongoti kana tikaona kuti munhu uyu iye anenge ava kutanga kurwara, tobva tatomudzinga basa paya, tobva tatomupa a nice package. Vazhinji vacho vanotobva pamba pedu vachitopembera, thinking kutoti zvavo zvaita vasingatozivi kutoti tinenge tatovapa mari yekuti inge ichizoshanda pakuvigwa kwake munhu iyeye. Saka we had been doing this, I can say, kubva mugore ra2013 until March this year. Saka March this year we had sacrificed umwe musikana uyo ainge ari musikana wedu webasa beginning of this year. Saka takabva tazogara until March, saka ndo patakabva tazosangana neumwe musikana. Saka musikana uyu pacho kwatakasangana naye, we never thought kuti musikana uyu anga ari munhu ari dangerous, because kana zvacho zvaainge akapfeka ainge achitoita zvekunge bhishu zvake. Ndokubva tamuti tikutsvaga kamusikana webasa, ndokubva atoti ini ndiri kurida basa. She then came kwaManashe semazuva ose, ndokubva ndazobika paya, ndikabva ndatomubikira chikafu chekuti ange achizodya usiku hwacho ihwohwo. But miko ndokubva dzazokorwa paya, because early in the next morning I then found out kutoti ainge asitomborina kana kutombobata chikafu chechiya chandainge ndakamupa. Ndikati kochi, little did we know kutoti musikana uyu ndiye ainge atuya kuzototiporongera. Tainge tisingatozivi kutoti amai vake vanotonamata. Saka amai vacho ivo vachinamatawo nekusaidi ivowo vainge vachitotiporongera. At that time koma, we never thought kuti this is what was happening until the night apo patainge tichifanira kuti tinge tichizomusacrifice. Then sometimes zvatinoita ndezvekuti tinodana mweya wamaid uyo anenge achitishandira. Saka mweya wake unobva watouya mubedroom medu, tobva taita kuti mweya wake unge uchizorara pamusoro pealtar. Saka murume wangu iye ainge akabata banga iro ratinoshandisa pamarituals edu, then iniwo ndainge ndichitomubatsirawo. Zvino takati tichida kunobaya mweya wemusikana uyu akarara paaltar paya, ndobva tatoona kuti it seemed as if painge paine umwe munhu ainge achitibloka, tichizama kubaya zvichiramba. Zvadaro mukomanachi ndo patakabva tazodana chikwambo chedu, tikabva tati tainge tichida kuti tinge tichitivhenekera. Saka chakati chingoda kungotivhenekera kuti tinge tichiona kuti ko uyo ainge achikonzeresa zvose izvi ainge ambori ani, because as far as we knew musikana uyu ainge akarara asiri kunamata. Mukoma chakangoti chada kuti rakidza kudai vision raamai vacho, ndo patakabva tazoona imwe ngirozi yainge iri very bright. That was the first time muupenyu hwangu ndichitoonawo ngirozi. Ngirozi iyi it was not like ngirozi dziya dzatinoona mumamovie kana kuti mumabhuku dzekuti ngirozi yacho inenge iri murungu. Ngirozi iyi it was just black like me and my husband. Ngirozi iyi it was as bright as the sun, really bright, zvekuti tainge tisingambokwanise kuitarisa inini nemurume wangu. Then takabva tazonzwa imwe mhepo iyi yainge ichivhuvhuta zvekuti imba yose yakabva yatanga kudengenyeka as if kwainge kwava kuda kuita earthquake. Then macandle awo, because tine macandles edu awo atinoti
Kana tichida kuita marituals edu tinobatidza macandles all around the altar. Macandles aya they all died down. Then chikwambo chedu chechiya ndo patakabva tazoona kuti chainge chava kubvunda zvino nekudedera ndokubva chazotiza. Chakati chatiza mukoma altar yedu ndokubva yatanga kubvira, but zvinhu zvezviya zvatinoshandisa hazvina hazvo kuzobvira, takangoona moto chete. Chikwambo chiya chakabva chazotiza. Mushure mekunge chikwambo ichi chatiza, then from March April musikana uyu the very following morning ndokubva tazomudzinga basa. March, April, then muna May, when we were returning from this other trip, inini nemurume wangu ndo patakabva tazoona chikwambo chedu chainge chakagara zvacho pagate. It was waiting for us, so we then drove in. Chikwambo ichi to our surprise chakangoramba chakagara zvacho kusvika gate ravharika. It seemed kuti it was not happy. We then went straight ku bedroom kwedu and we waited kuti chinge chichizouya, kuti chinge chichizotiudza kuti chainge chakatsamwei, because as far as we knew ropa mualtar rainge richirimo, ropa rekuti chikwambo ichi chinge chichinwa, but it did not come. Later on in the evening ndo pandakabva ndazomuka. Ndakati ndamuka murume wangu ainge ari busy achiridza mhere. Ndikabva ndati nai what's wrong nai baby. Then akabva azonditi ndiri kurohwa kani mukadzi wangu, ndiri kurohwa kani. Saka ndakatarira ndikabatidza light ringabaka, murume wangu achingorohwa. Ndaingodzwa zvifight kuti ka munhu achirohwa. Then early in the morning murume wangu ndo pandakabva ndazoona kuti ainge akuvadziwa. There was bruises all over his body, ko iro ropa, blood everywhere. May, June, that was the first time I was beaten up muna July. Saka I was home alone. Ndobva ndangotanga kungonzwa sekunge ndainge ndavharirwa mujeri. Ndakatonzwa the sound of that prison door being closed and being locked. Ndikati kusound iyi. Saka I was upstairs. Ndopa ndakabva ndazotanga kufamba manje going downstairs. Ndakati ndichingonoti the last step ndokubva ndanzi mpama. Mukoma ndikati kuchiko chandirova, chii chandirova. Then ndokubva ndafonera murume wangu. Ndakati ndamufonera murume wangu ndokubva azodzoka. So right now we are planning kuti tikufanira kuti tinge tichidzokera kuchipinge kuti tinge tichinoona ng'anga iyaya. But what is worrying us, ng'anga iyi yakatiti imimi musati mauya kunoku munofanira kuti mutange mandifonera kana ndakupai go ahead mubva mazochipinda munzira mubva mazouya, nekuti kana mukangoita zvemusoro wenyu munokwanisa kuita accident mukafa. Saka he is not picking up our calls kubva ipapo pandakarohwa mbama nacho chikwambo ichi until now. Mukoma, we are trapped. Handidi kukunyeperai, we are trapped. It's like tava kurarama tiri mugehena here on earth. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa hanzi ndakarohwa mbama nacho chikwambo ichi. Koiko kuzochekeresa vasikana vebasa vamaid kubva ipapo until now.